Panguva ino yeMharare CBD aiwa muri kusurprise vanhu nokuda kwokuti mastreets panguva inoyi aiwa akanyarara kuti zii, hakusi kana kuonekwa munhu ari kuita any business operation. Chitiko chashamisa vanhu panguva ino yatiri kuona people as they are waiting for Boom Showgeza signal. Pane mashoko atinoreceiva achibva kune maloyalist aBoom Showgeza pamwe chete namasupporters aGeneral Chiwenga vachiti aiwa soon you are going to be addressed. Sanambira mashoko anobuda anyorwa panapa nobva subscribe hola icon on the bell icon. Tomida payendo aiwa yeZimbabwe Closer totanga pane Godfrey Dzanangama anobuda anyora achiti we've tested the waters, now we know and we are planning a surprise comeback that will shock all Zimbabweans. We are not fools. Toenda paZimbabwe Closer yona masupporters aGeneral Chiwenga anobuda anyora achiti dear Zimbabweans, an important announcement is coming soon in Harare CBD at Freedom Square. Comrade Geza and UK Mabono will address the masses. Let's come out in large numbers. Security is guaranteed. Ndomashika rubda chitogwa panapa aiwa nemasupporters aiwa aGeza achitaura mashoko achiti aiwa security is guaranteed. Pindai aiwa mumastreets aiwa neuwati hwenyu. Mashoko ari kuonekwa pasocial media achitenderera. Now people aiwa vari kuzvityira. People at this time hatingati vari confused, but at this time people varida kutanga vaona action first ichaitiwa aiwa nana Boom Showgeza kuti zvii zvavarida kumbonyatsokuita. Tiri kuona kuti muHarare tiri kuona kuti mashops ese akavharwa muCBD, kwese kunana first, kwese uku hakuna kana vanhu. Panapa tikaenda kuBulawayo tiri kuona kuti aiwa hakuna kana vanhu. Mugweri mutauri ndo muri kuonekwa mune vanhu vashoma shoma dene, but mabusiness mazhinji they are closed up. Panapa chitiko chiri kuonekwa kunzi aiwa is the situation intensify, tichiona vanhu vachiteerera shoko rakatiwa naBoom Showgeza rikunzi aiwa musamboenda kumabasa, musaenda kuzvikoro. Tichiona vanhu vachiti Agnes Mashowa atogwa nemutungamiri wenyika yekunzi aiwa it is a working day, it is a business day, vanhu tsvakai mari. Toona kuti vanhu vari kuuya in solidarity naBoom Showgeza, vanhu vari kutodawo change munyika. Tudzei mafungiro enyu, takamirira kuona zvichaitiwa aiwa nevakomana vana Boom Show panguva ino. Bvira comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.